tichagirewo F sharp. F sharp. Because song ukuthi ore producer song yakatodira. Isipata takasara uBotswana. Because taigara naye kumahalapi. Ndovatatonzwa kuti mambo waenda kuZimbabwe waita se warekoda song. Zitaro kuduterere Isya redu rari group taitonze duterere tiri group. Ini duterere. Ndiye vangu yakunokupa kungo yako tongo zviti mambo duterere. Saka toti mukatisira F sharp. Turakungoisiyanisa mbicha neyake yakaita. Shida kungorwa same song was yagare yaita. Ande. Toki yatsukura. Manuere dare guru. Manuere dare guru. Manuere dare guru. Manuere because we Friday ndo pati yasangana naye mswa 22 November kune machisha wana Pemken Awards Friday mambo duterere will be performing isu state chimbeka atisi kumbeka but turungoti munhu wese kana uchifarira zvinhu zvegospel music it's going to happen 22 November 5 p.m. City Sports Center Pemken Awards. Okay, ndoda ngati mapemi culture but okay mazwi asondudza. Pemken Awards. General Manyo performer. Jema ro performer. Minister Maendere is going to Mambo Duterere. Yeah, I know what song there I don't know we was about get to about Zimbo but song there Mambo Duterere vari kuperforma zvakare and there's so many great gospel artists that are performing and red carpet utanga nengo ina 5 ndopo mofana kusvika marowa masutu saka makambani anogara chipa magospel artists masutu gara magadzirira kumbirwa but anyway izvo zvine basa nechichi but turungoti uyaiti fare pamwe chere if you love gospel music if you love Zimbabwean gospel music come and watch these awards. They're dangerous. You need to be there. Prophet anogona ngo budikira batika and they pay the project saka aba yakuda kuma 25